Tinokudokesai mabuja tauya nhau dzanyasi. Zuwa rokutanda mwedzi wakakunguru. Nyasi ndiro zuwa rakapfa Joshua Mqabuko Nyongolo Nkomo mugore ra 1999. Wanga wariwo baba weZimbabwe, baba wenyika yese, father Zimbabwe pachirungu. Toramba tichindoti mwaya wawo uzorore murugare. Apa wasara mazuwa 53 53 pachirungu kuti tisvike kuzuwa rosarudzo. Rekai tiringe munhau dzanyasi kuti makamira sei. Nyasi bato roCCC raburitsa mireketo yaro riri kureketa iro kuti nyaya iyoyi wanhu wakanyoresa wari wairi wachiti ndo bato redu kwai wanhu wokunyepera. Ipapa wagotoreketapo kare wakati ZEC yakagozvionepi kuti inonyoresa wanhu, asi kubulawayo yange yatoda kuramba nokuti kwakwaendesiwa masignature asiriwo awakanga wapowa kuti ndo wanhu wachanyoresa. Ipapo ndipo pamunotoona kuti pakapinda chanja chopfene zvatoita kunetsa. Apa wakakunyorera ZEC tsamba zuwa rochi22 mwedzi watabvayu, asi ZEC yakazondopindura basi nozuro, asi wachipindura watoburitsa kare mazita zviri pamutemo wokuti ndo wanhu wakapinda pakukwikwidza musarudzo. Pakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tione ipapa kuti zvinenge zvichipera sei. Apa wapo kare iwo CCC wagotoreketa kuti ZANU PF ino chokuita nozviri kuitika izvo zvokunyoresa wanhu wairi wachinzingo bato roCCC nokutoti mukatolinga kwai wanhu wawese watori nogweta ribodzi wese wakanga wanyoresapo wari maMP wachiti ndo bato roCCC wakagonyorera mapepa awo wachisaina wega nezviri pamutemo iwawo wese wanogweta ribodzi kusanganisira wamwe wanotozikana kuti wanhu wozANU PF wese watori negweta ribodzi. Ndipo munotoona kuti pakaita kunyangariwa heno kuti mbaniko ari kuita kuti zvidando ticharamba takalinga kuti inenge ichipera sei painoenda kumatare dzimhosva. Nozuro ZEC wakaburitsa wanhu wadaita maMP newatungamiri onyika nomaseneta. Nyasi waburitsa wese wari kuita makanzira wari kupinda ipapo. Tichagokunyepai kuti kwari kwedu mbanani chakunyepai musomuvhuroyu. Ipapa wapo kare zvazoburika pachena kutoti ZANU PF itori ino mawadhi anosvika 22 92 pachirungu aribe kukwidziwa. Pakaita kunyangariwa asi ndo zviripo, mazhinji acho ariko kumaruwako. Toramba tichiringa kuti zvinenge zvimbopera sei. Wobato roZAPU nyasi waita rari yawo kunzvimbo yoStanley Square. Ipapo waita rari iyoyi wachireketa kuti tiri kurangarira zuwa ragopfa mutungamiri wedu waJoshua Nkomo. Aidi panga pakaita kunyangariwa unoita kuona kutoti wanhu zvakaita kuwaomera, asi wari kuramba wachindoshwirawo kuti nyika yedu rimwe zuwa ichazosununguka. Zvakalingana nosarudzo woZEC wari kukurudzirwa newanhu ipapa kuti wagoereke zvomutsepwede yawo yawajaira kuita nokutoti ipapa gwaro voters roll pachirungu kwainga richibuda nokutoti mazita ese kana aburitsiwa kudari waakuziva munhu ese kwaanoboeka zvokuti waribe kana chokuti chinowarambidza kuti wape wanhu gwaro rovavhoti. Rekai tigoramba takaringa kuti zvinenge zvichitekaira sei. Tinenge tichindokunyepai kuti raburika gwaro rimwe wanenge waripuwa. Aiwa, tiripo kunyepai kuti rapuwa nani. Kwai nowamwe mapurisa aramba kuzikana kuti mbanani wari kutochema ipapa kuti wese mapurisa nomasoja biyawo wese wanoita kudziirwa kwenyika wari kunzi wagonyore mavhoti izvezvi zuwa rokuvhota ribe kusvika kuitira kuti aendesiwe kare. Ipapa inonzi postal ballot kwaiwo waribe kunge wanyora kuti wari kuda kuzovhota pawo wegani sarudzo dzisati dzasvika, asi ndo zvatonzi zviite izvezvizvi. Unobva watoona kuti pakaita kunyangariwa. Ipapapo kare igaroziva kuti wanenge wachivhotesiwa waripo pamberi pevakuru wawo zvakaita kuoma uchibva watozikana kuti wavhotera papi. Kodzero dzevanhu dzinofana kuremekedziwa idi. Rekai tione kuti zvinenge zvakadini pazvinoperapo. Apa wapo kare wamwe wanhu wari kukumbirayo mapurisa kutoti aite manzvimbo dzavanomira mugwagwa unobva Harare uchienda kuchirundu nokutoti ana mpavha ana tsotsi magororo watoita kunetsa chaiko. Wakapakatayo mabheura aye ekutoti anenge andoramba kumira wanogona kana kubwema mavhiri. Zvinoita kunyangariwa. Ipapa apa kwai wari kubva wawabira zvikuita kuhwadza. Rekai tione kuti wacharamba wachidandochereka kana kuti zvatinenge tareketa zvikudari wanoita kuti zviite zviri nani.
chedu kuramba takalinga tichigokunyepai. Dara reparamende ragoreketa iro kutoti zuva rochigumi nonhatu mwedzi uno wanenge wari kuita bvunzo mainterview pachirungu owanhu 15 wari kuda kundi wapinde panzvimbo 3 dzinochokuita noZimbabwe Human Rights Commission. Rekai tigolinga kuti zvinenge zvitekera sei, tichazokunyepai zvizere kuti zvinenge zvatekera sei pazvinenge zviri kuitikapo. Zimbabwe Cricket yareketa iyo kutoti mufaro urimo muwakomana warikaringira kumirira kutamba noSitiranga zuva ramangwana aiwa kwai mutsvinu. Rekai tigolinga ipapa kuona kuti zvinenge zvimbopera sei. Tinoramba takalinga tichizokunyepai pozvinenge zviri kuitikapo, asi tirindoramba tichiti pamberi nokuhina wakomana. Tashuya kuenda kumutambo wepasi rese. Nyasi bhora rabenhuka. Nyasi Bulawayo Chiefs yajiwa no2-0 noGreen Fuel. Manika Diamonds ikagojawo Shisham nokabodzi 0. FC Platinum ikawina no2-0 ichitamba noChicken Inn. Ngezi Platinum yakwapaidza Hwange no2-0. ZPC Kariba ikaita zvibodzi zvo 2-0 iri kutamba noYada. Rekai tiringe dziri kuitika ipo pasi rese. Nyasi guta roDurban raburika iri kureketa iro kutoti wari kuramba wachichema nokutoti Durban July iri kuitiwa hayo, asi nyaya yemafashama agoitika Sondo rapfuurari iri kuita kuhwadza dzimwe nzvimbo dziribe mvura dziribe magetsi pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinenge zvichipera sei, asi tiri kuwashwira kupora kusvinu. Ipapo pokare onyika yoBotswana wagotoreketa iyo kutoti tazobvumirana nokambani yomangoda DBS ipapa pane zvawanga wari kunetsana zviya. Ndipo unotoona kuti mukati wasvina wamakambaniwa wanobvuma zvamunenge muchida, wanyorerana chibvumirano chomakore 10 chaiwo wari kutengeserana mangoda zvitsva. Toramba tichiti makorokoto. Ipapa kwai kuFrance kwasungiwa kwaisiwa mujere kutopotsewa chaiko mumwe akamboita purisa kunyika yoRwanda nonyaya yokuurayana kuwanhu wechihutu notutsi waye, genocide iya yokuRwanda pachirungu. Rekai tione kuti zvinenge zvidini ipapa. Ticharamba takaringa kuti inenge ichipera mushechere kana kuti wanenge wachingonangidzirana kuti paribe kuitiwa zvezvino. Kukinya kwaigonyeti ragogwa nowanhu pari kuita kuhwadza ipapa. Wanhu wanotopfuura 20 chaiwo wari kunzi wapfa ipapa. Heno kuti watungamira nyika wachagoita disaster chere kana kuti zvinenge zvichitekera sei, tinoramba takandolinga. Ipapa nyasi kwafadza wazhinji kumutambo yocricket. West Indies yajiwa nochikwata choScotland. Aiwa toramba tichizvitenda tichiti makorokoto. Rekai henyu muone kwaindiwo kuti zumbu rakapinda nyoka pachiribe kana chiripo. Masimba ayo okushisa wanhu aiti waye aiwa akabva apera kumutambo wocricket. Toramba tichidaro mabuja. Rekai tigumire pano kwanyasi isusu toboyana muso muvhuro. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.